Kwa kwenda ku. Ufambai. Zviri right. Ndiri kuno, ndiri kutobvozwa nguva ndiri kubva. Ndimu mune danda remota rakanaka kudai. Ndiye hangu bati. Zvino zvinasa ndisi kuita zvekurapa vanhu. Nhasi makazorora? Ndiri kungozvifambira. Uku muri kuita ofu? Nhasi ndiri pazuva rekumira motokari ndiyangu iyi. Alright. Ndiyo yandinoshandisa. Zviri kundinetsa Sekuru. Muri kunetsewa neSekuru? Kune vanhu vari kufamba vachiti ivo tisu vana Sekuru Kafera. Vachipa vanhu vachitorera vanhu mari vachiisa pamapikicha. Vari kutora mari vari kuisa ipapo. Vari kuisa paFacebook. Saka vari kutora mari vachiti tisu Sekuru Kafera vachitorera vanhu mari vachitora dzimwe vachiisa kumabhengi. Alright. Saka inini ndini Sekuru Kafera. Namba dzangu zinoti 0772 859 401. Saka munhu ari kushandisa namba dzani? Ari kushandisa namba akatora picture chitupa changu vakaba. Alright. Vakatora chitupa changu saka vari kuiti kumabhengi vanonoburitsa chitupa changu. Saka ini ndafunga kuti nditomangarira vebhengi. Kuti vanhu vebhengi ava vabatwe. Inini wakamboonepi munhu anonopinda mubhengi ugotorwa chitupa chisiri chako uchichiita chako. Saka ndiri kuda kuti vebhengi batai anofanira kukufonera onzwa inzwi rei. Womatai inini woita video call ndomuona ndotaura naye. Alright. Manje apa vari kutorerwa mari inokosha. Mwakatorerwa 900 manje apa. Mwakatorerwa 2000. Ina handiite izvozvo handiinde kumunda. Ndinozwera njira paiye anoti ndiri kurima witi plus ndine korona. Mukaita izvozvo ndinobatwa nekorona kwete. Alright. Izvozvo akanozviita munhu kubhangeti achinyepera munhu kuti ndiri kubhangeti. Saka zviri kushupa. Ini ndiri kukumbirisa chaizvo kuti vari kuda kuita nezvangu ngavaite zvese. Kana anoda kuromba ngaarombe achindiona. Ukaona munhu anorombeso usingamoni azviite unotora zvidhoma zvacho ku zvekuromba zvinototorwa tozviisa apa takurombesa munhu. Alright, aiwa saka ndofunga muri weZimbabwe muri kuzvinzira. We amana Stibana Media, we report as it is. So nasi tasangana Sekuru Kafera panapa vakapaka muzvambarira wavo we40. Sekuru maita mari mumbondipawo imwe mari. Ndarama ndikupasa. Muzvambarira wemota weSekuru. So muno vandiri kuona vamakamira navo munoshanda mese. Uyu ndiye mfana wangu. Alright. Mwana wamai vangu. Akamba vangu. Mwana uyu drive makonyeti. Alright. Anofamba kwakasiyana siyana kuMalawi, kuZambia, kweze kuti arasiya anosvika. Alright. Anonzi Patrick. Yes. Alright. Ndiye anoona kuti nini mukoma ari kushupika. Ndaka ndinomuona nditaridza kuti mukoma agere sei. Alright. Uyo ndi mwana wangu. Ndiye Gama. Anonzi Gama Malawi. Kanyinji. Kanyinji. Tenga doro $20. Alright. Tukupa maburu wangu haya. Inena ndimwe doro. Kamunu wereze? Ndimwe doro. Unorida ere doro. Right. Maburu wa mzungu tu kule. Aiwa, ituzo zara matringa anofana grade 24. Sana mtenga zukwanele 24. Ngoweke munhu wanowe. Aiwa, no. Wenda
Nyasha, how you doing, Nyasha? I just got my chips. Wow, thank you. All right. Samatenga nyama yema riko zeu. Wazwana ndio Muno kwitika yese. Tena ndio tenga mafuta maize. O ete ni plasma mafuta. Ndio kuja ndio store yetu ya tunatenga. Sasa hiyo tunasusta. Ande kama kama. Bora. Ndio matulotenga. Amon. Ndio kuna macho matulotenga chichinda sehemu. Ndio hiyo ndio wani ya tunotengera. Hapana hiyo. Makwenda kumzvambarira wenyu wemoto? Moto kari. Ndiye manje manje. Iri kupisa? Waiona hii. Zote zitawa ya kulu. Dadza nywele dzesise kupisa. Ndoka ni picture yangu. All right. Ndio moto kari andakatanga na tenga ndio ile picture yangu. Haya mashopo ndio mashopo yetu sasa. Ndio namba zenyu ere? Tazama. Namba zangu. Kwete dziya dzinonyepewa dziya dzi? Wewe kuona chimwe. Ururu wangu anorapa. Anorapa ero? Inganga ya Mozambique. Chokwadere mdasi? Taura ine Mozambique. Ini ndilo Mozambique. Ya, bochimere waloni Samson. Laurisa. Beta basarango lo nyebesi. Ya. Akauya kuno kuti ndingompa simba rokudadi achite ntchito. Mubatsirane basi. Taura kwalo pachayi. Ini ndinobva kuchitima. Kuchitima? Province yetete. Tete. Ya, ndokondobva. Saka basa rangu ndede kurapa. Ndakauya kuno noti ndakauya kuzobatsirwawo. Ndiwedzerwe simba. Shande zvakazara. Mazona ka. Ururu wanga. Aiwa zvooneka Sekuru. Alright, isusu takufamba hedu. Makwenda ere Sekuru? Takwenda. Aiwa mofamba zvakanaka. Takwenda.